uzoti kafshima mwana chachona I at that moment yekuti usikuziva nofeso kwari lawyer kana bibra kwari lawyer I at that moment yekuti ukuona nga vanhu esaka kumaka kana chichichi unoona ukasvika pana mapipo esanga ngotiza tiza kana uri pamoment iyo I've got 3 words for you and these 3 words are I don't care. What I care about is ndakuona mse Friday on the 8th of November challenge show epakati muye mese nehwando wemwezi vanoda vodka vanoda champagne vanoda zvinonaka zvese zvezvo munouya nazvo mwezi yako zvine zvisipo zvine zviripo vanhu vane challenge saka tokonai maonezi atiyatanga chidzimbe mafoni wapinda vakwana chivhara magoni wabvuta kanaiswa sesa chikwata wangu you better be gone kuda mashisi deza zvimoko muona karisa wanze mashoko panotoda vakoko sinokokwa ibvati mitse nemboko kune maplaya kahora kuno kwaita zvibhora heavy looks neka body ball ari pamanesa kakora more drink little talk bura mafanda makoko peace and talk more brain more